So today I'm with Junior PC, one of the baddest artists in Zimbabwe right now. I love his messages, I love his vibe, I love his music, and today we just want to talk a bit about what he's onto, what he's about, what his message is about. Anombita Nezri, Tiripanapa at their place, Zim Corner Music. So, Junior PC, welcome. Yes, sir. Just taking one. Nah, I'm good. I'm good. It's not but Indeed. my father is my talking about good cigarette simple music. No, it's good. We are out here to make sure that voices like yours get heard. So, just for the fans to know you, who is Junior PC? Yeah, man. Junior PC. Anonzi kupakwashi. Kupakwashi tagwada. Ndiye unautaura. So still to Junior PC atakazongorona muma streets mukukura muchichi. Koma takazosangana naro kusvika vari nhasi vasika vanhu vanongoziva kuti Junior PC Junior PC. But my real name is kupakwashi. Interesting. And for you, can you explain to us your music journey? Briefly, how you started, pamari, Yeah, music tikatanga kwakudhara takatanga long time kuti ish taatone time tichizidhonza tambo idzi tikatanga music nokunga it's like hangu inini ndingangoti talent because ndakangokura ndiri mazviri but tikambopusha since 2008 kusvika nhasi tichingopusha music but tikasanga kunyatsorira zvokunzwi kwamastreets. It was 2012 ndikufamba kwetime 2016 ndakazombobuda ndikamboenda kunoshava somewhere ndikamboenda South Africa. Yeah, ndopa takatanga kuchiti pabrand redu Zimkona ndikati tikambovhura studio yeZimkona kuti inosvika kupo. It's like an indie artist already, so ndozvandichipoda ndichishuwira effect ndinofanira kunge nestudio yako but takavhura Zimkona music tona kutovhura chakanaka so kutonototi vanhu vari kulaika nemaprojects atiri kurova kunoku vanhu vari kufarira movement yatiri kuita. Oh, that's good. That's good. And for you, what inspires you to make your music? What gives you the strength, or what is it that you want to talk about to the fans through the music? No, I need to pen a song, I need to go on the mic, I need to record it. Yeah, inini zvandinoita it's like ndichida kuita song handiwanzi ngoti ndakutoita song ndo mandatanga kutoenda pamike kuti ndinoda kufunga ndiri papo kuti ndizoti hazvisima ndiri ndinoyanzoti kana ndikafunga song ndinoinyora pasi because ndoda kungonyora kuti ndichine message. It's like makateerera music dzatinomboburitsa hatisati tamboita music dzekuti zvinozombonzekana pakasvika kana vaenzi kana kuti umboti achibodzima zvokuda zvinhu zvokuti kana mwana diki akwanisa kuteerera even kana mazera edu even kana mbuya vanokwanisa kuteerera ndinofarira kuimba message. That's why ndisikafarira kuimba pane zvimwe zvandisikazofarira zvekuti song unombonzi chibodzima. Okay. And what are some of the works that you're currently working on right now? Yeah, tine zvakawanda asi like izvezvi tichitori pabasa rakasimba. Tine masingles takagadzira muno muZimkona akati one day kusanganisira mamwe atikati naReima tinemwe youngster yedu nawo akaenda kuNash Bands. Tine mamwe projects atikaita kunoko ndotopromisa mafireworks mamwe acho asitabuda tikaita mavideos nawo hatisati aputsa but ndinotarisa kuti kupera kwaAugust tinenge tichitokudzisa zvimwe zvinhu zvekuti mabveravera ega ega. Nice. And just for those who do not know, can you please explain to them Zimkona Music Chi, what is its vision, what does it strive to aim for? Yeah, Zimkona ifamily and Zimkona ifamily takawanda
that's why tichiti Zinkona family Zinkona music, but takawanda tinoshanda takawanda nemaeffect pamambo aita makutsaurira kuti takawanda kune mwana akazvimirira pachinhu chake mwana akazvimirira pachinhu chake its like kumarecords tina DJ Prago ndiye anoshanda akabata mushini, then toita management yedu kuZinkona tinanonzi Commander Lee kuti Boss Lee, and then ndiripo ndakamira as an artist, ndiripo futi pafamily paya paZinkona family, paZinkona family, yeah. No, that's good. I love the idea of artists or creatives working together in a unified manner for one purpose. I think that's good. And just to conclude, what would be your message to your fans, your message to even the young ones who may be watching you, watching to Obama, they want to do music later on? Yeah, I need to go to kune mayouths ari kutanga music, kudhara zvairovesa, its like patakatanga music zvairovesa, but ndinongoti kune mamaiso avo abereki vanozamona achiitenga ari kungopengereka ari mutereda achimbomusiya because kuimba ndibonenge chinenge chinhu chakaipa, because ichitoda kumwa manew talents, its like izvezvi tikatoti tikavhurira Zinkona kumanew talents, toda manew talents kuti yese ngairasi ngaauye, even vagara vari mufield tikupuwa kuZinkona kuti aimboyai kuZinkona music. Saka ndinongoti kune vese vanofollowa Zinkona music ramai makadaro, ramai muchitifollowa nemusic tirikupakurai zvataingoita mazuva ese zvatinongoramba tichingoita. Oh, that's good. You have heard him, Mamunzi Omega, anonzi Junior PC. You can find his music on YouTube. You just search for his name, Junior PC, JUNIORPC.